Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, zita rangu ndinonzi Weli uye zvekare ndiri murume ndiri kugara munomu munyika yavatorwa inova iri South Africa. Kumusha kuti ndichadzokera handioni because hama dzangu idzo dziri kufamba dzichida kuita go back to sender. Vanozviziva kuti mumuri mune munhu akabata mishonga isina kunaka, saka kwavari ikoko kuMount Darwin vanotongofungidzira kuti Weli ari kutotambudzika zvake ari muSouth Africa, asi havazvizivi kuti kunoku ndiri kutorarama life itori bore. Saka mhiko dzandakapiwa ndedzekuti handifanire kuti ndige ndichizotsika ivhu remuZimbabwe, nekuti zvinhu zvangu kana ndikangotsika ivhu remuZimbabwe zvinobva zvachizoshaya simba. Zvekare neguva iro randakafukunura, mweya wemunhu uyo ane guva randakafukunura kana ndikangodzokera kuZimbabwe anobva achizozviziva kuti mhandu yangu yadzoka. Pari zvinozvi takamudzungaidza nemushonga kana kuti kumutsipika, kunyangwe akanzi abuda but haakwanise kubuda achitaura nekuda kwekuti takaisa hari muguva rake apo pandakafukunura guva racho iroro, zvekare nekuzotorawo mabody parts awo andinoshandisa paurombwa hwangu. Ndainge ndagara ndiri makanika. Mukoma mukukura kwangu ndiri munhu akatambudzika zvisingaiti. Baba vangu vakafa apo patainge tichiri vana vadiki, saka kudhara vanhu zvavaiita vaiti kana hama yavo ikafa vaiuya vobva vachizotora dzingava dziri mombe kana huku kana mbudzi chaidzo, takasiyiwa tisina kana chatainge tiinacho. Mai vangu vakatanga kutambudzika. Punishment yainge iri yekuti vainge vakakonzewa nabankuru vakabva vachizoramba vakati kwete handikudi, saka bankuru vainge vava kuita revenge. Vakatora zvose mukomana tikasara tisina kana chatainge tiinacho. Ndakatanga kuziva kunonzi kushanda apo pandainge ndichiri kuma10 years. Kunyangwe kuchikoro ndainge ndiri munhu ainge achigona, but zvakashaya basa because kwainge kusina ainge achikwanisa kuti ange achizondibhadharira school fees. Saka taifamba naamai vedu tichiitawo mapiece job tichiitirawo kuti tinge tichiwanawo zvokudya. Ndakabva ndachizotanga kushanda pamba peumwe murume uyo aiitawo zvekugadzira motikari kuHarare uko. Ndaishandira mahara mukoma, ndaingotiwo chaanenge andipawo ndopawo amai vangu, but kwainge kuri kushandira mahara. Akazozviona kuti ndainge ndiri a hard working person, ndokubva achizondibvisa kuMount Darwin akabva achizondiendesa kuHarare. Ndikazotanga kushanda ndichidzidzira basa rehumakanika nekupanobhita motikari dzinenge dzakaita maaccident. Ndakaita kuda about 3 years ndichishanda ndisingabhadharwe kana cent because ainge akaomera mudhara iyeye. Then ndokubva ndachizoti ndaona kuti ndainge ndava neexperience, ndaiti usiku paya sezvo ndainge ndichigara pagarage, ndaenda kuhighway nevamwe vangu kana tikaona motikari inenge yakastaka tobva donza motikari tobva tauya nayo pabasa totorara tichitoigadzira. Kana tikatadzawo kuipedzisa motikari iyoyo taizongotonesana nemuridzi wemotikari totongoita sekunge imotikari yatinenge tatowa makuseni iwawo, but zhinji motikari dzataitowa tinenge tatoona kutoti motikari iyi tinokwanisa kuigadzira ikatopera usiku. Tainge tisingazorori, masikati taiswera tichishanda neusiku zvekare. Mukomana she ndakati ndabata mari. Mistake yandakaita ndeyekuti ndakadzokera kumusha kuhama idzo dzainge dzakativenga, ndichida kuti ndige ndichinozivisa bankuru kuti ndainge ndava nemari, ndainge ndava kuda kuti ndige ndichitorawo license. Bankuru vakarwadziwa vakati Weli ava kuda kutora license, vangu vana havana license. Ndopa vakabva vachizondigadza mhepo mukomanashe yemunhu akafa. Pandakazodzokera kuHarare zvinhu zvangu zvose zvakabva zvachizopinda musango. Ndainge ndisingachakwanisi kuunganidza mari, ndikatodyirwa mari nomumwe mudhara aishanda kuVID zvikatongovharana kwekuti ndige ndichimumhangarira
vainge kusina. Ndainge ndava kutongoita zvekunwa doro ndava rombe rekupedzisira. Mukuzofamba kwandainge ndoita ndopandakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndakagadzirwa nabamukuru. Ndakaedza kunamata ndikatombotendeuka ndikatanga kuenda kune imwe Pentecostal ndichiti maybe zvekumasowe ndezvemadhimoni, but nhamo yakandirova yainge itori wese kutodarika nhamo yainge ichindirova apo pandainge ndisati ndatanga kuita zvekunamata kuPentecostal. Ndakazobetserwawo noumwe murume ainge achinamatawo muchechi imomo. Mushure mekunge ndamuudza nhamo dzangu dzose, akabva achizoti kwandiri, uri kuona vanhu vose ava vanodhiraivha mazimotikari, vanopfeka sudhu dzinodhura, vanhu ava vauri kuona kunyange nevakuru vechechi vanotofambawo usiku vachienda mudzin'anga, kungoti zvavo havazotiudzi kuti vanopota vachifamba usiku vachienda mudzin'anga. Saka iwe Weli, kana wakangwara, unofanira kuti unge uchimbopota uchizvifambira nyaya idzi nenzira dzechivanhu. Zvechokwadi mukoma, takaenda kuMbare kumba kweimwe n'anga. Ndichingonopinda mumatare ndakabva ndaudzwa zita rabanguru vangu, ndikatovaona muglazi because vakaenda pamuhacha vakanodeketerera vachiita sekunge inini ndainge ndiine chikwereti chavo. Saka kushanda kwandainge ndichiita ndainge ndichitonzi ndiri kubhadhara chikwereti chandainge ndichivakwereta. Mukomana chindakabatikana, sekuru ivavo vainge vachinzi vapiri, vakabva vachizoti kwandiri vaiva vaine mushonga wavainge vainawo. Sezvo ndainge ndiri makanika ende ndainge ndava nekagaraji kangu, but zvinhu zvainge zvakatongooma, vakati ndine mushonga wandichakupa, asi mushonga uyu kuti unge uchizotanga kunyatsokushanda zvakanaka, unenge uchifanira kuti unge uchizoshandisa nyama yemunhu akafa. Ndikabva ndati handizvikwanisi. Ndakabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Mukomana ndauya kunoku situation yakatoita wese. Ndairara ndichirarwa nechikwambo chechikadzi chaitoya kwandiri chotondikwira choita usiku hwose chichirara neni. Sikarudzi yangu yegara yakatsemuka tsemuka sezvo ndaigara ndichiita bonde nechikwambo. Ndakagara kuda kwemakore 2 mukoma, ndopandakazoona kuti nhamo yacho haiperi. Ndikadzokera zvekare kuMbare ndikanotaura navo sekurupiri, vakati wagona Weli wadzoka pano, nekuti ndanga ndichizviziva kuti kuSouth Africa ikoko hakuna chinobudako. Saka vakabva vachizondiudza kuti ndinge ndichimbonogara kumusha. Saka ndakadzokera kuMount Darwin. Vakanditi kana kukavigwa munhu uzondiudza. Saka pane umwe mukadzi uyu akazoti afa. Mukadzi iyeye akati avigwa, ndakabva ndachizovafonera, vakabva vachizoti Weli chigadzira mari dzangu. Ndakabva ndachizotengesa mombe dzangu 2 dzandainge ndiinadzo. Vakabva vachizouya nevakomana vavo. Pavakauya vainge vachigara pane chimwe chilodge. Vakazoti hwava usiku, apa ndainge ndatombonovarakidza painge paine guva rake mukadzi iyeye. Takaenda tose, vakanditi Weli fukunura guva iri. Ndikatanga kurifukunura ndiri ndega. Simba racho handizivi kuti ndakariwana kupi. Ndingangoti takatanga kufukunura guva kuda kuma 7 PM, but by 10 ndainge ndatopedza kutofukunura guva remukadzi iyeye. Vakanditi chekutanga chandaifanira kuti tige ndichiita ndechekuti ndaifanira kuti tige ndichiita bonde naye. Ndakaita bonde naye, ndakangopwanya kofini rake ndikatotanga kutorara naye, asi munhu ainge atoshata nechekare. Ndapedza kuita bonde naye, vakandikandira kajira ako kandakazvipukuta nako ndikavakandira, sezvo inini ndini ndainge ndirimo mugomba, ndirimo muguva. Vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotora nyama muzvidya zvake. Ndikacheka. Vakanditi ndige ndichitora zvekare nesikarudzi yake. Vakanditi ndige ndichitora minyatso yemazamu ake. Ndainge ndiine kabhokisi kandainge ndichikanda zvinhu izvi makare. Vakazonditi ndinge ndichizomubaya nebanga maziso ake akatushuka. Vakati ndiko kumupofamadza kwatainge taita kuitira kuti asazokwanisa kuzoziva kuti ainge aita zvinhu izvi ainge ari ani. Vakanditi ndike ndichimucheka rurimi. Mukomana shaya dzake dzainge dzakaoma, asi ndakarwa ndikacheka rurimi ndikaisa zvekare mukabhodhoro kavainge vandipa. Ndakazoti ndava kuda kubuda, ndopa vakabva vachizondipa hari. Vakandipa hari 2 zvekuti kunyangwe guva iroro rikanzi rinenge rafukunurwa, kutori nehari 2 idzo dzandakaisa. Imwe hari ndakaisa kuright, imwe kuleft, musoro wake mukadzi iyeye uri pakati. Saka hari idzodzo ndo dzinomuvhara zvekuti kunyangwe akada kuti ange achibuda, ange achiudza hama dzake ushereketwa hwose uhwo hwandakaita paguva rake haakwanisi, nekuti tinenge takamubata nemuteyo.
Saka ndakabva ndachizovapa maparts aya, vakazoenda nawo kuHarare, ndikazonomatora manje ndava kuya kuno kuSouth Africa. Ndopa vakazondiudza mhiko dzekuti ndinge ndichizova safe, ndinofanira kuti ndinge ndichigara kunoko kusvika hama dzose idzo dziri kurwa neni dzichida kuita mago back to sender, even though vasingazivi kuti weli ndiye ari kuita ego back to sender. Kwavari vanotongoti irombe riri kutongotenderera richitongotambura riri muSouth Africa, but kuno kumukoma ndiri kutodya ndichitoguta and business rangu riri kutofamba zvakanaka. Chivindi chakandibata kuti ndige ndichiita zvose zvandakaita izvo mukoma, enhau yekuti ndaifungidzirawo kuti kana waromba unenge wava nemari wava kukwanisa kuti ungochichengeta dzinza rose, but mukoma amai vangu vaitongozvitamburirawo zvekare nevamwe masiblings angu. But kunoku kana kuri kunzi ndikazokuratidzai video randichatora ndichikuratidzai pamba pandinogara, musazorisa henyu paindaneti nekuti vavakidzani vanokwanisa kuzondiziva, but ndinotorarama upenyu hwakanaka chaizvo. Kugara juku ndakatobata macontract because ndakazoita partner neumwe munhu wemuno, saka titori nemacontract mahombe atakabata. Ndiyo secret yangu kuromba kwandakaita, even if people judge me but you do not know me and amuzivi kuti ndakararama upenyu hwainge huchirwadza sei mukukura kwangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma weli avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi zvivindi zvandakaita, handizivi kuti sei ndakaita zvivindi zvakadaro zvekuti ndinofukunura kuva remunhu, kurara naye, kutora maparts ake, kuzofushira zvekare. Asi hanzi mukuva imomo vakasiya vaisa hari 2 dzavakaisa, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Musaita zvekuposta riri voice note, asi kana zvichiita munoita zvekutanga mateerera first then mobva machizoverenga iri narration, because ndikuda kuti vanhu vange vachizonzwa nyaya yangu uye zvekare vange vachizondibetsera. Saka ndinotya kuti kana rikaita voice note vamwe vanhu havazokwanisi kuti vange vachizoita patient yekuti vange vachizoteerera voice note rangu. Saka musazopa vanhu voice note iri, ndinotya kuti vanhu vanokwanisa kuzoritenderedza pama WhatsApp vachiforwardirana voice note rangu. Saka nyaya yangu yakamira sekudai mukoma. Mainge muri mugore ra 2012 apo pandakaita a bad decision in my life, mushure mekunge ndapfurirwa neumwe bhururu wangu, iyewo anobvawo kuma areas ekwandinobva kumberengwa, but muchinda uyu kutaura kudai hazvisi kuzivikanwa kuti aripi. Vamwe vanoti ari kuBotswana, vamwe vari kuti ari kuNamibia. Akatanga kupenga, paakatanga kupenga mainge muri mugore ra 2019, ainge atova nemakore achiramba achiti iwewe husi kupengeswa nemudhara watakabira, because mugore ra 2012 takapinda pane imwe imba tikapaza iriko kuMidrand. Imba iyi yakazotengesewa, vanhu vava kugarapo havatozvizivi zvose izvi zvandiri kutaura, but ndinoti kana ndichipenga ndinotanga kupenga ndichiendako ikoko kuma area kwacho kwazvakaitikira zvinhu izvi. Pandinotanga kupenga mukomanashi, ndinonzwa voice remunhu wechiXhosa anenge achitaura neni. Mudhara watakabira ainge ari muZCC but ari muXhosa, ainge akaroora mukadzi mupedhi, saka vainamata church yeZCC. Tine zvatakaita mumba mavo. I think kuti ndo zvinenge zviri kukonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakurasika njere kudai. Ende vamwe vangu mukoma vaindirambira apo pandainge ndichiti tadii taenda tikanotaura naye mudhara uyu, zvimwe kuda anokwanisa kutiregerera. Mukoma, ndinokwanisa kuti zviya kana ndiri kumba ndikangonzwa voice iro rinenge rava kutaura neni, ndinobva ndatongopinda muroad, because kunyangwe zvikanzi ndinenge ndisina mari yandinenge ndiinayo, ndinotonhonga mari, ende mari yandinonhonga inenge ichingoenderana nekuti ndinge ndichikwanisa kuzoyambuka border ndopinda mutaxi ndouya kunoku kuJoburg. Ende ameno kuti ndingazvitsanangura sei, but mafambiro andinoita mukoma
ndinenge ndisina kana extra money yandinenge ndiinayo, ndinokwanisa kungoti ndichingosvika Beitbridge, vanhu vaya vanobika masadza, pane umwe anokwanisa kungondidaidza obva ati kwandiri, uya pano, then ndobva ndatopakurirwa plate yesadza, ndotonzi bhudhi idyai sadza iri. Kusvika ndichinosvika muJoburg, kunyange zvikanzi ndinenge ndakwira kombi kana kuti zvimotikari muMessina, vanhu vanenge varimo mukombi imomo kana kuti mumotikari vanongofamba vachingotenga maKFC, ndinenge ndichingotengerwawo. Ndasvika muJoburg ndinonhonga mari, ndichingoburuka, ingava iri kombi, bhazi kana kuti motikari, ndichingoburuka kungofamba maybe about 10 meters ndichibva pandinenge ndaburikira, ringava riri bhazi kana kuti motikari kana kuti truck, ndinobva ndanhonga chikwama. Chikwama ichi chandinonhonga mukoma chinenge chiine kachuma mukati. Chikwama ichocho chinenge chiine mari, and most of the times munenge muine 1200 kana kuti 1500 imari yandinotoudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizotsvaka pekugara. Kana ndangowana pekugara chete mukoma, chotoherereka. Ndinenge ndichiti per week ndinokwanisa kupenga kana mazuva 2, ndinenge ndichingomuka ndotoona kutoti ndinenge ndakatorara nezvimwe zvigunduru ndiri pasi pebridge. Masikati kana zvakandibata ndinotofamba kubva muJoburg ndoenda kuMidrand netsoka, then kana ndasvika pamba ipapo pazvakaitikira ndotonzwa kutoti ndatova right, ndotovhunduka kuti kokunoku ndiri kutsvakei, then ndobva ndachizodzokera zvekare kwandinenge ndichigara. Zvekudya chaizvo mukoma handizivi kuti chii chinomboitika. Kana ndikatenga 12.5 pandinenge ndakagara kunoku kuSouth Africa, 12.5 iyoyo inozopera musi wandinonzwa voice parinoti ndakusunungura, chidzokera zvako kumusha kwako, ndipo pandinozoona kuti kohupfu zvawatopera, komafuta zvaapera. Pose apa pandinenge ndakagara mukoma handizivi kuti ndingazvitsanangura sei, but zvinhu zvinenge zvichingoendeka. Mari chaiyo chaiyo yekuti ndige ndichikwanisa kubhadhara pamba pandinenge ndichigara, ndinongonhonga mari kana kungopiwa kapiece job, ende mari yandinowana imari inenge ichingoenderana nekuti ndinge ndichikwanisa kubhadhara rent. Saka zvose izvi zviri kuitika kwandiri mukoma zvava kukonzeresa kuti nemudzimai tava vanhu vekuti hatiwirirane, because pandinouya kunoko, sezvo ndinenge ndiri munhu anenge achipenga, kunyange ndikanzi ndinenge ndiine foni yandinenge ndabva nayo kumusha, foni iyoyo ndinokwanisa kungoikanda mubhini because ndinenge ndava kutopenga. Apa mukadzi anenge achinditsvaka, saka pose pandinouya kuno mukadzi anenge achifungidzira kuti maybe ndinenge ndiine imwe mhuri yandinenge ndigere nayo kunoko, but mukadzi wangu akatombonditevera, vakazotondinhonga, vakatondiwana kuti ndainge nditori padhuze nerimwe bhini repane imwe McDonald's muno muJoburg, but pavakandibata vava kuda kuenda neni kumba kweimwe hanzvadzi yangu, vakazongondishaya. Apa vainge vatohaya motikari, ivo vanoti vakatondiisa pakati kuri kuback seat, vachiitira kuti kana ndikada kutiza kana kurwa navo vanobva vandibata. Mukoma havatozivi kuti vakandishaya sei motikari, asi vanoti vakazoti vasvika kumba kwehanzvadzi yangu ndopa vakazoti kwaripi, havana kundiona nekuziva kuti ndainge ndaenda kupi. Saka izvi ndo zvinoitika mukomanashi, kupenga kwese kwandiri kuita. Vana vangu vanotoendeswa kuchikoro nemari inenge yashandwa nemudzimai, zviri kukonzeresa bopoto mumba. Mudzimai wangu kunyange akaita zvikomba zvandinotombobata zvitori pamba pangu, ndinoshaya kana simba rekuti ndinge ndichinetsana nezvikomba zviya, because kubva pandakatanga kupenga, ndakatanga kupenga mainge muri mugore ra2014, but kunyange 2012 pacho patakabatwa tiri mumba mevanhu, ndainge ndava kutonzwa kutoti pane zviri kuitika kwandiri. Ndaikwanisa kungotanga kungonzwa vanhu vanenge vachitaura vachiita sekunge vanenge vari munext room, but ndikanopindamo ndikanodongorera ndikanotarisa murumu imomo ndaiona kuti munenge musitomborina kana munhu anenge arimo. Saka ndaiti kana ndikaudza vamwe vangu kuti izvi ndo zviri kuitika kwandiri, vamwe vangu vainge vasingadi kuzvinzwa izvozvo, vaitofungidzira kuti maybe ndainge ndava kuita zvemadrugs. Ndinorangarira kuti bhururu wangu uyo akandipinza muchidhiri ichi, pandakamuudza akanditi hausi kuputa mbanje,
dzinenge dzakasanganiswa nenyaupe here. Makore acho nyaupe ndainge ndisati ndatomboziva kuti kune drug rinonzi nyaupe. Mbanje ndaiputa, but after 2013 ndainge ndava kusaputa, ndopa ndakaregedza kusvuta mbanje kana fodya, but doro ndinonwa nenguva iri kure. Kunwa kwandinoita doro ndinotonwa nekuda kwestress yandinenge ndiinayo. Mukomana Shimakati muri mugore ra2012 ndainge ndichita hangu basa rekukorokoza. Life yangu yainge ichitofamba zvakanaka, ndainge ndichitogona kutoriritirawo mhuri yangu. Saka ndakabva ndachizonzi neumwe bhururu wangu uyo watakakura naye kumaraini kwedu. Saka akati adzoka achibva kuJoni, apa isusu vamwe tainge takambozviedzawo zveJoni tikabatwa nemapurisa, then tikadzosirwa kumusha. Saka Joni ndainge ndisisina kana shungu nayo, ndainge ndava kusada kuya kuno kuSouth Africa, but upenyu hwainge hwakaoma kuzimu because zvechikorokoza of course zvaibhadhara, but zvainge zvava kuwandirwa, plus vamwe avo vane zvigaro vainge vava kuuya vachipega mine claim avo apo patainge tichishandira isusu, tobva tadzingwa nemapurisa because vanenge vachida kuti tinge tichivakorokozera. Saka ndakabva ndachizoona kuti zvekuti ndinge ndichishandira vamwe varume kuitira kuti ivo vange vachizodya nemhuri dzavo zvainge zvisingaite. Saka bhururu wangu paakadzoka ainge aine masola, aine maspika, ende nehembe ainge akatenga hembe dzakawanda dzairatidza kuti dzainge dzichidhura, nemafoni nemalaptop awo aakazotanga kutengesa. Saka ndakazotorwa mwoyo, ndainge ndisingazivi kuti zvinhu zvaainge ainazvo zvainge zviri zvinhu zvekuba. Takabva tachizouya tose tikatanga kugara pamba paainge achigara kuSoweto uko. Saka patakangosvika chete tichingonopinda mumba make, hana yangu yakarova because somehow ndakazviziva kuti ndainge ndapinda mumba membavha mainge muine mapanga, maturusi ose ebasa anoshandiswa nevakomana vanoita zvekubata yavanoti ngunzu muno muSouth Africa. Ndakangoti ndichingogara pasi ndikabva ndamubvunza kuti maturusi ose andainge ndichiona ainge ari ei. Ndakamubvunza kuti ainge achiita zvekuba here, akanditi hongu, basa randinoita ndinoita zvekuba. Ndikati saka mafoni nemalaptop ose aya awainge uinawo iwewe wakamawana kupi? Akati iye ainge akajoina chimwe chigang chemaSouth African. Zvavaiita ndezvekuti vaifamba nemotikari vachitaimira mastudent avo anenge achibva kumacollege nekumayunivhesiti, then vobva vatongomisa motikari yavo vototorera mustudent iyeye kana aine foni kana kuti tablet kana kuti chero chaanenge ainacho votongomutorera, then vobva vachizoenda vachizonotengesa. Saka iye aiti maSouth African avo ainge achishandidzana nawo vainge vari vanhu vainge vachida doro stereki. Saka vaiti kana vakarova dhiri vakatorera munhu foni, then iye obva achizopa vamwe vaaishanda navo mari. Saka mafoni ndiwo avo aizouya nawo kuzimu achizomatengesa. Ndikati ndokusaka wakakwanisa kutenga kana motikari, because paakadzoka kumba akatosiya akatopaka motikari iyo yaainge atenga, ava kuti ainge ava kuda kuita zvekutenga goridhe achitengesa. Ndokusaka takazoenda tikazonopaza kumba kwevanhu because ainge achida mari yakawanda. Iniwo kusaidi kwangu ndakabva ndachizoti handingasariri, nekuti kana ukasara pakadai umwe wako ndipo apo paanozonzi ava mupfumi, apa iwewe unenge wakaramba kupinda mumadhiri. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti sezvo ndainge ndakatomboita zvechikorokoza tichitomborovana nevanhu, potse ndatoponda munhu tichitorwa tichirwira makomba ikoko kuchikorokoza. Saka ndakatoona kutoti zvainge zvagara zvitori mandiri. Takatanga kufamba tose mukoma, taiva nenguva dzekuti taipatrola mungava muri muSoweto. Saka taiti kana tichifamba taiwanzokuiswa pamberi isusu nemaSouth African, asi chandainge ndisingazivi ndechekuti maSouth African kutiisa kumberi kwavainge vachitiita vainge vari vanhu vainge vakangwara, because vaizviziva kuti kana kuri kunzi tikabatwa isusu then zvinongonzi maforena ndiwo ari kuita zvekuba nekuuraya vanhu. Saka ivo vaizoti kana vakaona
kuti patinenge tichida kuba panenge paine mari yakawanda inokwanisa kubuda. Dzimwe nguva vaingotishandisa then vobva varegedza kana kuzotipa mari. Saka zvose izvi mukoma zvinhu zvatainge tisingatozivi kuti isusuwo tainge tichitoshandiswa futi nemaSouth African. Saka vaizongotipa mari, tainge tava kutoita sekunge titori vanhu tinotovashandira isusu. Saka friend yangu apo paakazoti kwandiri ainge achida kuti tinge tichienda tichinorova Bosch sezvo tainge tichishandisiwa nawo maSouth African, iwawo akati kana kuri kunzi tikaenda tikanorova Bosch redu then zvinobva zvachizotibatsira pamari iyo yatikuda kuti tinge tichizounganidza tobva tatoenda kuZim kuno kuSouth Africa hatichadzoki. Ndikatoona kutoti rainge riri dhiri rainge rakanaka because isusu ndisu tainge tichingoiswa pahigh risk, tichitya futi kuti kana tikabatwa zvinenge zvichingonzi maforeigner ndiwo ari kukomita crime, but kana pava kugovewa mari taipiwa futi mari shoma. Saka vainge vaine umwe murume uyo wavainge vachishandidzana naye ainge ari garden boy, because zvavanowanzokuita magangsters avo anoita zvekupaza mudzimba dzevanhu, information vanoiwana through mamaid kana kuti magardener. Saka murume iyeye ainge achishandira garden services. Saka achishanda garden service kudaro aizotanga kuwirirana nevanhu vepamba apo paanenge achimbopota achisiwa nemurungu wake. Saka sezvo vanhu vakawanda vachingodawo zvinhu zvakachipa, aizotaura nevanhu vepamba ipapo paanenge ava nenguva achishanda achipota achisiwa nemurungu wake. Saka vanhu handiti vanongodawo zvinhu zvakachipa, vaibva vachizotoona kutoti zviri nani kungodhila nemunhu direct anenge ava kuuya achiita zvemapeace job than kuti unge uchibhadhara company. Saka akazogumisidzira atova garden boy wepamba ipapo. Saka magangsters anowanzokudhila nevanhu vanoshanda vachiita zvegarden services because ndivo vanenge vaine information yekuti pamba apa pane mawindo mangani, kana kuri kunzi panenge paine makamera vanenge vava kutoziva kutoti pamba ipapapa pane imwe kamera yekuti haishande, kana kuti ukapoya wakadai unokwanisa kutopinda mumba usina kutomboonekwa nekamera, kana kuti mamaid ndiwo anenge aine imwe inside information. Saka gardener iyeye ainge ari muSouth African akabva achizopa magangsters avo atainge tichishandidzana nawo kuti vanhu vaainge achishandira vainge vachida kuenda kuvacation. Izvi akazviziva because akaudzwa kuti vainge vachida kuenda kunze kwenyika. Kana vaenda kunze kwenyika then paXmas vanenge vari pamba, but mamwe makore ose awa achitaura ainge achiti most of the times paChristmas ndipo pavanowanzo kuenda kunze kwenyika vachienda kumavacation. Saka munhu aitoziva routine yepamba ipapo, aitoziva kutoti kana vakaenda kuvacation kana kuri kunzi alarm ikaramba ichingoita noise then vanhu avo vema-alarm vaizouya vachizodzima kana vaona kuti iri kuramba ichingoita noise but pasina mbavha vaikwanisa kuzouya vozoireset. Saka ndo target iyo yatainge tiinayo. Saka takabva tachizoendapo pamba ipapo wainge uri usiku muna 2012 then ndokubva tachizopindamo mumba imomo yainge iri a double storied house. Mukomana achi takangoti tichingopinda takaona kuti mainge muine malaptop uye zvekare mumadrowa ose atainge tichivhura taingowana jewelry chete. Saka taingotora tichisa mumabhegi. Mumafiriji mainge muine chikafu chainge chakawanda kwazvo tikatombodya sezvo tainge tichiziva kuti vanhu vepamusha ipapo vainge vatori kunze kwenyika, ende tainge tanyatsoita zvinhu zvedu nehungwaru zvekuti patakapinda napo alarm haina kurira because zvatakaita patakajamba jirawo takabva tachizokwira pamusoro pemba. Takwira pamusoro pemba painge patori nematiles avo ainge akavhurwa nagarden boy uya ainge akavhura matiles mashoma. Saka takangosvika nekungomazvomora, tamazvomora tikabva tachizopinda nemuceiling then ndokubva tachizonopinda nemubathroom tikabva tachizonobudikira tiri mubedroom
ndokubva tachizoenda kune mamwe marooms tichitotanga kutotsvaga zvinhu zvatainge tichiona kuti zvainge zvisingazotiremeri uye zvekare zvichizokwanisa kutipa mari. Tainge tiine motikari yedu yatainge tiinayo, umwe uyo watainge tichifamba naye tainge tamusiya somewhere else tichicommunicata naye nemafoni. Saka sezvo mukomana tainge tichiziva kuti vanhu vepo pamba ipapo vainge vasipo plus maalarm ainge asina kurira, wesi kana watova mumba alarm kuzoti inge ichirira haizoriri. Saka tainge takatorelaxa, takatogara zvedu pamazisofa, mamwe mazileather sofa ainge aine mabhatani. Ndinorangarira kuti pasofa apo pandainge ndakagara mukomanashi ndaitota sekunge ndainge ndakagara pacheya youmambo ndichitobaya mabhatani. Sofa iroro rinotoita kunge mubhedha, tikatotanga kutoona TV paya. Saka pane zvose zvatainge tichiita, one funny thing about everything, taiti kana tava kuda kuenda tikati majita ngatisimukei tiende, taingonzwa nungo tichingoti tichazoenda. Umwe wedu manje ainge ava kungotifonera achiti varume, ko how far, chiuyai kasi masangana neproblem. Saka mukoma paakazongoonawo kuti hatichadaviri macalls edu, izvo tainge tava kutobatwa nehope because takazotanga kunwa doro, mainge mutori nekamini bar kainge karimo, tava kutotanga kutonwa hwawa paya. Ndipo apo paakabva achizongotiza akadzokera kulocation. Mangwana acho makuseni mafoni ainge achiri kupinda, aiti kana akatifonera tobva tamuudza kuti tichazokuudza later on kuti unge uchizouya kuzotitora. Apa tainge takatodhakwa zvisingaiti. Saka that day it was somewhere kuma past 3 ndipo pakazongoti kamwe kamuchinda ako kainzi Tsepo kakati no man gents, it is time to go, handei because tichazobatwa tiripo panapa kana kuti tinokwanisa kuzongoita kana mistake alarm ikatanga kurira. But tainge takatoparara nekudhakwa because hwawa hwainge hurimo mumba imomo aiva mawhisky anodhura. Saka takashaya door. Nekuda kwekuti tainge takadhakwa takatotanga kutoseka tikati maybe kudhakwa, then ndokubva tachizorara. Takarara kubva kuma 3 until mangwana, it was somewhere kuma 12 p.m. patakazomuka manje tainge tava sober but musoro wangu wainge uchitema. Ndo pandakangoti ko zvandava kusaona mahwindo nemadhoo ko zvakaenda kupi, because pandakarara mukomanashi ndakatonorara padhuze nerimwe zisliding door. Pandakamuka ndakatoona kutoti dhoo riya painge pasisina, ainge angova madziro. Ndichitarisa kudai ndikaona kuti kwese kwainge kwangova nemadziro. Vamwe vangu avo vandainge ndiinavo mukomanashi pavakamuka vakaona kuti zvechokwadi imba yainge yatoshanduka, kwainge kusisina madziro kana kuti mahwindo. Takagaramo mumba imomo I think for about 2 weeks tirimo mumba imomo kuzosvika varidzi vemba vachiuya. By then mafoni edu mukoma ainge ava kusaita, tainge tisingachakwanisi kufonerana nevamwe vedu kuti vange vachiuya kuzotitora. Then ndipo patakabva tachizonzwa gedhi richivhurwa. Murume iyeye mukomanashi paakapinda mumba haana kana kumboratidza kutya, asi ainge achipukuta ringi yake nekamucheka kered. Vana vemudhara iyeye vakatopindawo mumba vakatoenda kumarooms kwavo, vaingotitarisa but vainge vasingatomboratidzi kutitya. Isusu manje ndisu tainge tava kutya. Saka akabva achizotanga kupopota manje because akambotanga aenda upstairs, akatanga kupopota ari upstairs. By then mukomanashi kana kusimuka tainge tava kusakwanisa kusimuka, taita sekunge tainge takatobatwa. Paunenge wakagara ipapo kana kusimuka unenge usingakwanisi kusimuka. Akabva achizoti auya kudownstairs, ndokubva achizoti kwatiri, ndakuregererai mose, ndanga ndichida kuti ndige ndichikusungisai asi mose ndakuregererai. But ainge akabata chimushini chekugera vhudzi. Ndokubva achizodaidza mwana wake mukomana akauya neextension cable, akatiti tinge tichigara tose pasi, asi by then tainge tatonzi tinge tichibvisa hembe dzedu. Akabva achizotanga kutigera vhudzi
akatigera vhudzi vainge vaine vhudzi muhapwa kusikarudzi. Seni ndainge ndiine vhudzi mumusoro, muhapwa zvekare nekusikarudzi. Ndini ndega ndainge ndiine vhudzi kunzvimbo dzose. Saka akapatsanura vhudzi because aiti kana akugera aikupa bepa bond paper rered obva akuti nyora zita rako nesurname. Saka takaita saizvozvo. Kwakabva kwachizouya umwe muchembere but iri n'anga yemuSouth Africa. Muchembere iyeye akati auya akatirova tose netsvimbo kumusana kwedu uku, ndokubva tachizonzi tinge tichipfeka hembe dzedu tinge tichibvapo pamba ipapo. Vakati vainge vasingadi kutisungisa, zvose zvatainge taba mukoma vakangotiti siyai zvose, hamuna kana chamunotora, chingotorai zvimafoni zvenyu mubve panapa. Ndokubva achizotanga kupopota, but achipopota kudaro mukoma ainge achitoudzwa nen'anga yake iyoyo kuti ainge asingafaniri kuti ange achitipopotera nekuti ainge achazotipa mutongo wake uyo waaizoona kuti unoenderana nezvatainge taita. Chimwe zvekare chakaitika mukoma ndechekudai so n'anga iyoyo yakauya nekofini. Kofini chairo mukoma rakaunzwa nen'anga iyoyo. Kofini iroro rainge riri rewhite but rine glazi pamusoro. N'anga iyi yakauya nevamwe varume vaviri but havana kumbogara mumba, vakangoti vapindawo mudining matainge tiri vakangogadzika kofini ravo pasi pamberi pedu. Saka mazita aya avo atakanzi tinge tichinyora pabond paper nevhudzi redu rekunzvimbo dzakavanzika takange tanzi tise pabond paper. Saka mapepa iwavo ose akaiswa mukofini. Kofini takangorisiyawo ririmo nekuti takazobvapo pamba ipapo tava kuita zvokumhanyiswa. Saka tichitongobuda gate, maSouth African avo atainge tiinawo akatotanga kutoseka. Tsepo aitoti vanyela vanhu ava havana zvavanombofa vakatiita. Ainge achitoda kutoti tinge tichitodzokapo pamba ipapo. 3 days later Tsepo akabva atosungwa nemapurisa but yainge iri imwe nyaya yearmed robbery zvekare akatosungwa. Saka neumwe wangu manje takazotanga kutaurirana because ndipo pakatanga kuitika nyaya dzose dzekuti ndainge ndonzwa mavoices ndisingachanzwisisi kuti chii chiri kuitika kwandiri. Saka iyewo haana kuzvitora serious, ainge asingachadi kuwirirana neni. Ndaito kana ndikamubvunza kuti haufa mazhetsi, une mazhetsi here mazuva ano, aikwanisa kana kungondi ignore. Sezvo ndainge ndakagara pamba pake ndakabva ndachizongotsvakawo kumwe kwekugara, but ndaiva nenguva dzekuti ndaiti kana ndikamuka usiku mukoma ndaitonzwa vanhu vanenge vachitaura. Ndaiti kana ndikabuda, because pamba pandainge ndichigara tainge tichingogara tiri vaviri but dzimwe dzimba mamwe marooms ainge asati ava nevanhu. Saka ndaiti kana ndikanzwa vanhu vanenge vachipopotedzana kudaro ndaibva ndachizomuka ndobva ndaenda ndonodongorera murumu imomo, but ndaiona musina vanhu. Asi ndaizoti kana ndava kudzokera murumu mangu ndaikwanisa kungosangana nemunhu wandinenge ndisingazivi uye zvekare ndisingazivi kuti abva kupi. Taitongodhumana ndotoona kutoti uyo munhu uyu ndotonzwa hana yangu ichitorova. Dzimwe nguva ndaisasangana nemunhu ndaikwanisa kungoona kana kalight kakaita kunge kamoto kanenge kachibhururuka mumhepo kobva katonyangarika. Ndozvaiitika kusvika ndazoregedza kuita system yekubuda panze pose apo pandainzwa vanhu pavanenge vachipopotedzana vachitaura vari mune mamwe marumu. But marooms iwawo maingoti kana mukapinda munhu zvese zvaya zvandainzwa vanhu vachipopotedzana vachitaura zvaibva zvachizvamira. Zvinhu izvi zvakatanga kunditevera. Ndaiti kunyange ndikaenda kumusha zviya ndaitonzwa kutoti panze hapana kumira zvakanaka, pane vanhu vari kurovana. Ndaiti kana ndikamudza mudzimai wangu ndikamubvunza kuti naiwe uri kunzwawo here zviri kuitika panze apa, aingoti no, hapana kana chandiri kumbonzwa ini. Ndo zvaiitika izvozvo. Sezvo ndainge ndisisina wekuudza mukadzi wangu, ndakamboedzawo kuti ndige ndichitaura naye, but ndakatoona kutoti iye aitoita sekunge munhu akatogarwa neimwe mhepo, because ndaiti kana ndikangoda kungotaura naye aingotanga kana kundipopotera. Atori nerimwe zuva iro raakamhanya kukicheni akati uri kuda kurwa neni here iwewe, ndokubva atondibatira banga. Ndakambodzokera kumakomba mukoma ndikapotswa nebhidha neumwe muzukuru wangu ndisina kana chandainge ndambomukanganisira.
Iyo akazotouya kwandiri akati, sekuru, very sorry, handizivewo kuti chii chakaitika ipapo. Ndokubva ndachizosiyana nazvo zvekumakomba. Ndakazotanga kupenga mukomanacho, kutopenga chaiko, zvekuti ndaizoti kana chipengo chacho chaenda ndaikwanisa kuzviona ndiri mune imwe nzvimbo yandisingatombozivi kuti ndinenge ndazvifambisa sei, kuti munhu unonzi unofamba kubva kwedu kumberengwa unoburikira kuBulawayo ndozviona ndakatogara kana padhuze nebhini ndiine tsvina, but ndozotanga kurangarira kuti ndakanzwa voice mhani remundara uyo akatibata tiri mumba make tichiba muXhosa. Ndo voice randakanzwa achiti kwandiri, huya, nguva yako yakwana, huya. Saka ndo zvinoitika kwandiri izvi mukoma. Makore ose awa andazogara muno muSouth Africa, jeri randiri kupika riri kurwadza mukoma. Ndinoziva kuti ndakakanganisa, but ndine mhuri. Kana ndiri kuno kuSouth Africa handina kana chandinokwanisa kuita. Kune vamwe havo vanotomboti aisu tinoshanda but mari dzacho hatione kuti dzinoenda kupi. Inini mukoma ndinokwanisa kurova kana 2 years ndisingashandi, but ndinenge ndichingorarama nemadonation, ende vanhu vanotongondipa mari vanotongouya munhu otondipa mari. Ndakatombopiwa mari neumwe mupurisa uyo ainge achigara mune rimwe location randakambogara kuSoweto. Akangouya akati, haiwa muZimbabwe iwewe, ndinokunzwira tsitsi. Akatouya akatobata mari akandipa mari. Mari iyoyo mukomanashi ndakaichengeta, but ndaiti kana ndikada kutumira mari kumba yaibva yarasika. Sezvo ndiri munhu asina kana chitupa, handina kana chandiinacho nekuda kwemess up yose iyi yakaitika. Saka ndaitoenda kune vamwe vanhu vanenge vaine mikuru dzavo, then vobva vachizonditumidzirawo mari kumusha. But nekuda kwekuti ndine zviri kundinetsa, ndine mhepo iri pandiri mukoma, kunyangwe ndikanzi ndinenge ndiine mari, handikwanisi kuti ndige ndichitumidzira vana vangu nemudzimai mari kumusha. Apa mukadzi ava kuita futi zvekundihurira, ende ndinozviziva kuti ari kutoronga kuda kunditiza nekuda kwekuti ndine mamessages awo andakaona mufoni make. Ndibetsereiwo mukoma, upenyu hwandiri kurarama hunorwadza, jeri randiri kupika riri kurwadza. Dai akandisungisa zvake, by now I think ndingadai ndakabudawo mujeri ndava kukwanisa kushanda, but ari kundipikisa jeri rekuti handikwanise kushanda, handina kana chandinokwanisa kuita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi zvakaitika mainge muri mugore ra2012. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi taitongovarairwa tirimo mumba imomo tichinwa doro tichiti tichazoti kana tapedza kudya then tova tachizobuda tova tachizoenda. Apa hanzi tainge tatokwanisa kutopinda mumba imomo zvakanaka, hapana kana alarm yakamborira. Hanzi ndokubva tachizobatwa tirimo after hanzi 2 weeks, I think 2 weeks varimo mumba memunhu. Strange things indeed they do happen in this world. Vari kutsvakawo mafone numbers emubetseri anokwanisa kuvabatsira. You can write in the comment section.